Nhasi uno tiri kuda kutaura pamusoro peutungamiri hune huMwari. Vhesi redu guru richange richibva pana Jobho wemakumi maviri nepfumbamwe. Tichitarisa zvedu Jobho yose, nyange tikatangira zvedu pane vhesi 7 kusvika pa25. Toda kutarisa pamusoro poutongi hwakanaka, utongi hune huMwari, utongi hwakakwana, utongi hwakarurama. Toda kutarisa mwoyo wakanaka paHutungamiriri. Tinenge tichitungamirirwa neJob 29 verse 7 to 25. Ndiyo inenge ichitiudza kuti toenda nekupi. Job unopupura pamusoro pezvinhu zvakawanda zvinoita kuti utongi hunge hwakanaka, achirangarira mazuva ake ekare kuti naiye akanga ari mutongi. Sezvandinokuudzai kuti munhu wose mutongi, munhu wose mutongi. Nyangwe nekamwana kechikoro kana kamwana kadiki kanoenda kukreshi kanotongawo futi. Makatoenda kukreshi makakanzwa kachitaura navamwe vacho munotokanzwawo kachitonga. Naizvozvo munhu wose akapuhwa mweya wokutonga kubva kuna Mwari, nokuti Mwari ndiye akatisika iye ari mutongi, akatiita mumufananidzo wake. Zvino kutonga kunofanirwa kunge kune kururamisira nekururama. Tingatonge sei nhai vanhuwe? Tingatonge sei? Nekuti kana takatarisa tinowanzotarisa kuvakuru vedu zvakaita sevanenge vachitonga muhurumende, mutungamiri wehurumende, vanomutevedzera, makurukota, tinotarisawo kumakotsi, tinotarisawo maministries, tinotarisawo parliament, tinotarisawo nyangwe kunze kwenyika kuna naAfrica Union, SADC namatongerwo anoitwawo dzimwe nyika. Tichiona kuti zvedu zvakamira papi. Asi tinoda utungamiriri hune huMwari mukati, ndo utungamiriri hwakanaka. Ishe wedu Jesu paanenge achitaura, anotaura pamusoro peinonzi service leadership, handi kuzviita muranda iwe uchinge uri mutongi. Tingazviona nekupi? Tingazviona pana Marko 10, hativerengei zvedu Marko 10. Tinzoti tinotitangire pa 42. Zvikanzi Jesu akavadana pamwe chete akati, munoziva kuti vaya vanonzi vatongi nevedzimwe ndudzi vanotonga pamusoro pavo, uye vabati vavo vakuru vanoshandisa simba pamusoro pavo. Hazvina kudaro pakati penyu. Pachinzvimbo chaizvozvo, ani naani anoda kuva mukuru pakati penyu anofanira kuva muranda wenyu, uye ani naani anoda kuva wokutanga anofanira kuva nhapwa yavose. Nokuti kunyangwe mwanakomana womunhu haana kuuya kuzoshumirwa, asi kuzoshumira uye nokupa upenyu hwake kuti huve dzikinuro rwavazhinji. Ndiregerere zvangu neinzwi rangu harina kunyatsoita zvakanaka nhasi uno. Asi tiri kunzwa kunzi mutongi unofanirwa kunge uri muranda. Mutongi ndiye muranda wavose. Mutongi haaende pachigaro kuti anozviunganidzira pfuma, anozviitira zvizhinji. Tisati tapinda pavhesi rinoteera, ngatitange namaropafadzo. Makaropafadzwa imi Mwari Baba, musiki wedenga nenyika nezvose. Imi makatitsvenesa nemirayiro yenyu, mukatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOmer. Rino izuva re12 nerimwe rokuverengwa kweOmer, zvichireva vhiki 3 dzakwana. Amen. Amen. Kana tichiverenga Omer tiri kutsvaga hunhu hwaJesu. Pane zvinhu zvinotibatsira, sezvo riri gore rekutanga rokuverengwa kweOmer, tichitevedzera nemunimo zvaitwa navaJudha. Tiri kutsvaga Ishe wedu Jesu Kristu. Hatisi kutsvaga kuti tive samaJudha, kwete. Tiri kutsvaga iye akavapa basa rekuti vave vaprista vake navarevhi navatungamiriri vevanhu veIsraeri. Ndicho chatiri kutsvaga ichocho. Hatisi kutsvaga uJudha, tiri kutsvaga Jesu, kuti nesuwo tive saIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo tinenge tichitarira hunhu hunobva ipapo, ndo hwatinenge tida kukopa kuti tigovewo saiye. Handei zvedu kuna Deuteronomy, tikutaura nyaya yavatongi. Handi Deuteronomy 17, timbonzwa kunzi vatongi vanenge vakaita sei. Makaenda pana verse 14 panotaura pamusoro pamambo. Zvose kana muchinge mapinda munyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu, uye kana muchinge maitora kuti ive yenyu, uye magara mairi, uye mukati, ngatizvigadzirirei mambo sezvakaita ndudzi dzose dzakatipoteredza. Amen. Sezvo makangoitawo muZimbabwe, makapedzisira mana prime minister makazozviitira president, kutevedzera nyika dzose dzakatipoteredza idzodzo nedziri kure kuna UK uko, vakanga vari vadzvanyiriri vedu navarungu.
Zvikanzi chenjererai kuti mugadze mambo achasarudzwa naJehovha Mwari wenyu, anofanira kubva pakati pehama dzenyu. Amen. Anofanirwa kunge ari chizvarwa chenyika chine nhoroondo kubva pamadziteteguru enyu. Musazvigadzira mutorwa uyo asiri hama yenyu muIsraeri. Amen. Mambo hafaniri kuva namabhiza akawanda kana kuita kuti vanhu vadzokere kuIjipita kunotora mamwe, nekuti Jehovha akutaurirai kuti hamufaniri kudzoka nenzira iyoyo zvakare. Amen. Asi tinoona kuti madzimambo anozviunganidzira pfuma, vatungamiriri vedu vose nehama dzavo vanozviunganidzira pfuma yakawandisa, uyezve vari kuda kudzosera nyika kuvarungu, nokuti naivo zvichida vane ukama navo, vanotyira pfuma yavo, vanoda kuti ichengetedzwe navo, isi tichiyaura tichikwangwaya. Zvikanzi haafaniri kutora madzimai akawanda, nokuti mwoyo wake ungazotsauswa. Haafaniri kuunganidza sirivha negoridhe zvakawanda. Amen. Pfuma namadzimai akawandisa zviri kurambidzwa. Asi tikazvitarisa isusu vanhu vaiita kana madzimai 10 kana wakangaurisa mambo nenguva iyoyo, wanga usingazozviitira fange zvakaita Soromoni zviya zvekuita kana 1000, nekuti kunzi une madzimai 10 unenge une vamwe futi vanenge vari varanda asi vari madzimai. Murupanzwa kapa kuti aya ndiwo madzimai ako. Zvikanzi madzimai ako ngaagarape, ivo ndivo vanogarape, asi naivo vane varanda vavo vari pasi pavo. Ivavo futi vaikwaniswa kuitwa madzimai namambo. Wakangochiva wotomuita mudzimai wako, wakutora ndo aitozonzi makungubine aya. Wakwanisa kungozvitorera kana mukadzi zvake ari kufamba murodhi. Naizvozvo madzimai aizopedzisira awandisa. Zvakanga zvakafanira kuti uve nemukadzi mumwe chete. Zvakanga zvakanakira mambo nemhuri imwe chete, nekuti mhuri yako yakakurisa futi. Standard yaunoda kuti vamenitene ichamanikidza nyika, ichadzipa nyika wakakanganisana navanhu. Zvikanzi haafaniri kuunganidza sirivha negoridhe zvakawanda. Kana achinge agara pachigaro chake choushe, anofanira kuzvinyorera bhuku romurayiro uyu, achitora kubva mumirayiro yavaprista vanova vaRevhi. Amen. Zvikanzi ngaadzidze kuda Mwari, ngaazive mitemo yaMwari. Murupanzwa kapa. Zvikanzi nyange zvakachiziva mitemo yenyika, ngaazive mitemo yaMwari, kuti agokwanisa kugadzirisa mitemo yenyika kuti inge yakarerekera kuna Mwari. Amen. Imi munozviti mune madziteteguru 100, munozviti mune midzimu yenyu, vamwe vari vanhu vakafa kare kare vakatitangira, asi naivo vanhu ivavo vaiva vana Mwari, vainamata Musiki. Ndosaka zviri kunzi titore murayiro unobva kudenga waMwari tigoinzanisa mirau yedu nemirau yaMwari kuti tiitire vanhu zvakanaka. Ndiwo utungamiri hwaMwari kana tichitevedza izvozvo takarerekera kumirayiro yaMwari. Zvikanzi anofanira kugara naro, uye anofanira kuriverenga mazuva ose oupenyu hwake kuitira kuti adzidze kutya Jehovha Mwari wake, uye agochenjerera kutevera mashoko ose omurayiro uyu nemitemo iyi. Amen. Apa tiri kunzi tiite majaji amambo vane zvose zvakanyorwa apa pamusoro pamambo. Isu ndisu tinofanira kunge tichitonga mambo. Sezvo isi tina president, ndisu tinomusarudza. Tinofanira kumudza paanenge atsveyama nepaanenge ari kugona. Haudzwe nevamwe vake neshamwari dzake nehama dzake kana kunoudzwa nekune dzimwe nyika uko. Isi nditi tinofanira kumuudza kuti atsveyama apa, ngaagadzirise apa, nokuti muranda kwatiri. Kana akabva pamurau watinoti constitution, zvangofanana nekukumbira kuti chindibvisai pachigaro. Muri kuzvinzwa? Ndo zvinonetsa izvo kana kuda kuchinja constitution. Nowose anenge ari muhutungamiri anenge akuda kuchinja constitution isina kuchinjwa navanhu, usina kudzokera kuvanhu kuti vavhotere kuti ichi neichi neichi vanochiona sei, hazvibatanidzwe. Pose pari kuchinjwa panofanirwa kunge pachivhoterwa pari poga. Hakuna kuda kuzopfekera zvimwe zvinhu kuzvibandisa nerwesero, ukororo, hutsotsi, itrizini iyoyo inenge yakukomitwa nani napresident namakurukota. Munozvinzwa kaizvo? Ndo zvazvakaita kana tichitaura pamusoro peconstitution, kuva mutungamiriri wevanhu. Yatipedzisei. Zvikanzi uye haafaniri kuzviona seari nani kupfuura hama dzake. Amen. Vanambotaura payo kuti pane vamwe vane shungu dzakuda kudzokera kuutongi hwokudzvanyiriri. Vanozviona savarungu, vanozvifananidza savarungu vari kune dzimwe nyika, vachizvifananidza vachiti isu havana kufanana nesu. Zvino kana vasina kufanana nesu, ngavachibva pachigare papo. Isu tinoda munhu akafanana nesu, sezvamanzwa kunzi hama yedu muIsraeri, kwete mutorwa. Kana vasari kufanana nesu, vavatorwa. Pane politics dzakawanda zvadzo, asi ndangokutaurirai pamusoro pehutongi hwakarurama hwakanaka hunobva kuna Mwari. Zvikanzi agotsauka kubva pamirayiro kurudyi kana kuruboshwe. Zvikanzi ndiye muchengetedzi wemurayiro mukuru,
ndiye anotofanira kutotibudza kuti apa panenge pakureswa apa. Nepariamendi inofanira kunge ichichengetedza murayiro, hairipo kungoshandura mirayiro pose pose. Maamendments ngaaite mashoma kana kutoregerera zvachose, vashande nemurau uripo, nekuti ndizvo zvavakapindira pabasa. Vakapinda pabasa vachiziva kuti pane murau iwo, ngavaregere kushandura vachiisa mimwe murayiro. Kana vane vachiona pane pakakanganisika, ngavanyore nhunha dzavo dzigoiswa kuvanhu pareferenda. Mukupanzwa? Zvikanzi naizvozvo pamirayiro yatinenge tinayo haafanirwi kuenda kurudyi kana kuruboshwe. Ipapo iye nezvizvarwa zvake achagara nguva huru paushe hwake muIsraeri. Amen. Parakunzi achagara nguva huru paushe hwake muIsraeri, rangarirai kuti ndataura kuti isu tose tirichi madzishe, tiri vatongi, hazvisi kureva munhu mumwe chete. Zviri kungonzi achagara zvakanaka panyika, kuti kana nhoroondo yake yakanaka panguva yekutonga, paanobva ipapo achaita semumwe wedu, anofamba akasununguka panyika. Asi kana rakanga riri gevha, mhondi, mbavha, kana akanga ari corrupt, anototya kana kusumuka pachigaro ipapo, anototya kubva pachigaro ipapo. Kana akanga akafungira akazvunganidzira pfuma yakawanda, kana yakanga iri mhondi, zvinotyisa izvo kuti kubva pachigaro ichocho. Mukuzvinzwa? Nokuti zvinozokutyisa kuti ufambe pakati pavanhu somumwe wavo. Naizvozvo kana muchiita kana maleaders emaopposition, rangarirai chinhu ichi. Kana muri maleaders emaparastatals, kana muri maleaders ehurumende, maminista, magavana, mameya, rangarirai kuti upenyu hwenyu hunofanira kugara huchigamuchirika pavanhu. Musakanganise vanhu muchifunga kuti imi ndimi munotonga nokusingaperi. Kwete. Already muri kutoita zvakaipa kuna Mwari, muri kutoita zvakaipa kuvanhu. Sei muchifunga kuti munofanirwa kuzogara pachigaro nokusingaperi? Itai zvinhu zvokuti nyange ukanzi wabva ipapo unofamba muna First Street muya, wakaisa maoko muhomwe, unofamba pose paunenge uchida kufamba, usina anokukanganisa. Utongi hwako unofanirwa kunge hune shanduko muupenyu hwavanhu. Tichatarisawo kuna Hezekia, Jehoshafati naNehemia kuti vakasandura sei nyika, vakasandura sei vanhu, zvikava zvakanaka navanhu naMwari, kuti vanhu vave nefevha yaMwari. Nekuti mutongi wose anofanirwa kufamba ane fevha yaMwari navanhu. Ini pachangu inini semunhu anenge ari pasi pasi, dzimwe nguva ndikasaita fevha zvangu navanhu hazvina basa, asi ndingade fevha naMwari, nokuti Mwari ndiye wandinenge ndisingade kukanganisira. Zvino murau zvaanoti dawe kwako sezvaunodi zvida iwewe, ndichangomanikidzwa kuti ndiite zvakanaka ndichiitirawo vanhu. Utongi hwako hunofanirwa kunge hune runyararo, runofanirwa kunge rune rugare, rusina noise. Munhu unofanirwa kupinda pachigaro ugobvapo pasina kana noise yamboitwa navanhu. Kwete kuti vanhu vanogara vachidzipana, vachikukandirana makobvu namatete, vanhu vachirambidzwa kufamba vakasungunuka, kana kuprotesta vakasununguka, kana kuita chimwe chinhu, muchibvisa kodzero dzavanhu. Utongi ihwohwo hauna kunaka, hune ruzha, hune zvakaipa, hauna runyararo. Utongi hunofanirwa kunge huchiinspire vanhu kuti vaite zvakanaka. Naizvozvo pamusoro pekuda mutemo waMwari, vanhu vafanira kunzwa kunge vakasununguka, uyezve vanokwanisa kuita progress mukati muupenyu hwavo. Vanhu havafanirwa kuona kunge vari kusarurwa. Mapurisa anofanira kunge ari mapurisa kwawo, kwete mapurisa atinawo mazuva ano, nekuti ndivo vanofamba vakatarira vanhu nguva dzose. Zvino vakarerekera kune vatungamiriri, havasiri mapurisa avanhu, ava makororo. Naivavo vanofanirwa kusandurwa. Chose chinenge chichivengana nevanhu chinofanirwa kubviswa, zvotangiswa patsva kuti ujekerere rivepo. Vanhu vafanira kunge vachiinspirwa kuda kuitira nyika yavo zvakanaka nokusimukira, kuita vanhu vekukontrola. Wakaona wakukontrola vanhu zvakanyanya, watokanganisika pahutungamiri hwako. Munhu ari kukontrolwa, munhu anoziva zvakanaka nezvakaipa. Kana wakuda kumumanikidza, kuramba wakamudzvanya chete, haiwa haisiri nyika kai. Tinokwanisa kuramba tichine nyika isu tisisina. Dzimwe nguva ndipo panozopindira Mwari ipapo nenzira yakaipa, tose tikarashikirwa nenyika. Vanhu vanofanirwa kunge vachinzwa, kunge vari encouraged, vari kukurudzirwa kuzvibata, kuzvidzora nokuzvinyima.
Hapafanirwi kuita vamwe vanenge vachiputika negudhu. Kune vamwe vachitambura upenyu hwekuti ndinongowana chose chose chandada chinofanirwa kubvunzwa pamaoko ako kuti wakachiwana kupi, wakachiwana sei. Imba chaiyo yaunotenga unofanirwa kubvunzwa kuti wakaiwana kupi, wakaiwana sei. Mari yacho wakaiunganidza sei, ichibva papi. Muri kuzviona? Ndokuti mari ifambe zvakanaka munyika ichisvika kumakona ose ose. Upenyu hweindulgence hauna kunaka. Vanhu vanofanirwa kuita kuona kuti chi panapa pane austerity karipo. Ufumi hwenyika hunenge hwakati manikidzikei, munhu wose wose haasi kungoita zvaanoda. Zvinhu zvavanofanirwa kuona zvichibudirira ndo zvinhu zvakaita semaroad, rail, kubudirira kweufumi hwenyika, runyararo, kusimba kwema-armed forces, welfare yatinoti social welfare iya, kupuhwa kwemari vanhu vanenge vasina mabasa navaduku vachiri kuenda kuchikoro. Panofanirwawo kunge munhu asingafanirwi kunge achitambudzika mukati menyika, nekuti nairoro shoko rinotaura kuti hapafanirwa kuva nemurombo pakati penyu. Kana munhu achitonga anofanirwa kudzosera vanhu kuna Mwari. Hatiende pana 2 makoronike timbonzwawo zvakaita mumwe murume aitonga zvakanaka ainzi Jehoshaphat. Akatanga nekusatonga zvakanaka achivadzana nevanhu matsotsi namagevha akanga akavengwa naMwari. Asi paakazoyambirwa akakoromoka, akazvininipisa, akazvisa pasi paMwari. Yatinzwe kuti akaita sei. Makoronike 2 makoronike chapter 19. Zvanzi Jehoshaphat aigara muJerusarema uye akaendazve pakati pavanhu vokuBheerishebha kunyika yezvikomo yaEfuremu, akavadzosa kuna Jehovha Mwari wamadzibaba avo. Akagadza vatongi munyika muguta rimwe nerimwe raJudha rakakomberedzwa namasvingo. Akavaudza kuti checherechedzai zvikuru zvamunoita, nokuti hamusi kutongera vanhu asi Jehovha. Amen. Mutongi hafanira kupinda achitongera vanhu asi ari kutongerani? Mwari. Zvino kana achitongera Mwari anofanira kunge ane murayiro waMwari. Zvikanzi nekuti Jehovha anenge anemi pamunopa mitongo yenyu. Amen. Asingotaura kutonga kwekuti unenge uri muhurumende, takutaurawo pamusoro pekutonga mukati memba yako, kutonga kumabasa kwako, kutonga kwemakotsi. Kumakotsi tinoti kumatare, yes. Zvino kutya Jehovha ngakuve pamusoro penyu, verse 7 ndopatasvika. Zvino kutya Jehovha ngakuve pamusoro penyu mutonge zvakanaka, nokuti kuna Jehovha Mwari wedu hakuna kusaruramisira. Amen. Kana kutsaura vanhu kana kugamuchira fufuro. Amen. Munyika medu mune zvinhu zvitatu izvozvo zvakurisa zvabata pfungwa yavanhu namararamiro avanhu, zvabata utongi hwose. Hazvinei kuti kumatare here, muhurumende here, kumaparastatal here, kana kuti kune zvematongerwo enyika chaiwo, kubva kunana president kusvika kumaministers navari pasi pavo, nehuhori huri mumapato anenge achida kuita zvematongerwo enyika, kunyanyisa iro guru reZANU-PF. Zviri kunzi musave nekusaruramisira. Asi kuona kuti nyangwe neZANU-PF iri kupusha cap free, vari kupusha kuti vasandue zvinhu vanhu vasina kukonsultwa, vachiti nekuti ndisi tiri kutonga, ndisi vebato riri kutonga, asi bato harisi vanhu, bato harisi nyika. Nekuti pamunenge mamuda kusandura mutemo wenyika, iro mubato iroro rimwe chete iroro ramunofunga kuti ndiro riri kutonga, muchaita mapato akawanda. Naizvozvo hamusiri mose makutofanirwa kuenda kureferendum. Referendum inofanirwa kutoiswa ipapo. Hazvishandurwe nepariamendi izvo. Pariamendi inongogamuchira zvabva kuvanhu, handiyo inoshandura. Ingapowo masuggestion but zvinogumira ipapo. Asi zvinhu zvose zvinenge zvine kutevedzwa bumbiro rezvemitemo ratakabvumirana, tichizviitawo tichitya Mwari. Naizvozvo bato reZANU-PF tinoritsiura tichiti regai kusaruramisira vanhu, uyezve tinoritsiura tichiti regai kutsaura vanhu. Amen. Kuti vanhu vamukirane. Bato reZANU-PF riri kuunza hondo munyika yachagara nayo nokusingaperi. Tinoriudzawo kuti ngariregedze kugamuchira fufuro, nekuti tinongonzwa vamwe vari kupuhwa motikari, vamwe mabhasikoro, vamwe nechi, tisingazivi kuti mari yacho iri kubva kupi. Uyezve sei iva vaselektwa kunzi vanofanirwa kupuhwa zvinhu izvozvo, nyika yose isingapuhwe. Mutemo uri kushandiswa ipapo nebato riri kutonga nderipo. Riri kunzi ribato risingambobvira rambopinda zvaro kana mukutonga taizvinzwisisa. Mari iyo iri kubva kuna nani? Vamboiwana sei?
sei vazosvika pakuita izvozvo? Vari kuisa fufuro here? Naizvozvo kana ragamuchira fufuro, bato navanhu varo raakufanirwa kutongwa nemutemo wenyika. Ratsauka kai, raakuita zvisingaite. Mutemo wenyika ndipo paunofanirwa kupinda uchimisa zvinhu zvakaipa. Zvikanzi mujerusarema vhesi 8, Jehoshafati akagadza vamwe vavarevhi, vaprista navakuru vemhuri dzavaIsraeri kuti vagochengetedza murayiro waJehovha uye kuti vapedze gakava, uye vakagara muJerusarema. Amen. Kweri kuya tinoti tinechi tinana soro jena. Zvikanzi akudiwa vanhu vari corrupt kunana soro jena. Tine mai vatungamiriri vemakereke, asi nyangwe navo they are very very corrupt. Zvino chatungamirirwa navana here kuti tizive chakanaka? Tichatungamirirwa naaniko? Ndiani wachavimbika naye? Wachave takavimbika naye? Nekuti hatisizviona kumachifu kuzere nefufuro, kuzere nekupesanisa vanhu, kuzere nekusaruramisira. Zvimwe chetezvo nevatungamiriri vemakereke, zvimwe chetezvo nechi navakuru ana soro jena, zvimwe chetezvo nemuboka riya ravauto. Vanotora fufuro nyangwe nekune vanhu vekunze kuti vasaruramisira vanhu venyika ino. Zviri kurambwa naMwari izvi zviri pachena. Kutsaura vanhu, kugamuchira fufuro nokusaruramisira kunouraya nyika, kunoita kuti Mwari apindire pakutonga. Musafunge kuti kana Mwari akapindira pakutonga zvinozogara zvakanaka neni. Dzimwe nguva anopindira pakutonga nokuparadza. Zvikanzi akavapa murayiro iyi, vhesi 9, munofanira kubata basa makatendeka nomwoyo wose muchitya Jehovha. Amen. Hunhu hwomutongi ndo hwatiri kutarisa kuti kana toenda kuna Jobho 29 tinge tichiona mutongi mamiriro anofanirwa kunge akaita neukama hwake navanhu. Zvikanzi batai basa makatendeka nomwoyo wose. Uri kuziva chawaisirwa pachigaro. Iva vakatendeka kuchigaro, iva vakatendeka kuhurumende, kwete kuhurumende, iva vakatendeka kuvanhu, nokuti ndo vakaisa hurumende, ndo kuva munhu wakatendeka kunyika. Zvikanzi pamusoro pazvo itya Jehovha, zvichireva kuti kana vanhu vakada chinhu chisingaenderane nokuda kwaJehovha, chine kusaruramisira, chine kutsaura vanhu, chinounza mhirizhonga nokubopotedzana, iwe unofanirwa kuwithdrawa kubva pazviri. Kana wakashinga unofanirwa kutaura pamusoro pechisina kururama nezvachinoita. Munyaya ipi neipi inouya kwamuri, vhesi 10, kubva kuna vamwe vomunyika yenyu vanogara mumaguta, kungava kutsauka kweropa kana zvimwewo zvinotaurwa nomurayiro, zvakarayirwa, mitemo kana zvirevo, munofanira kuvayambira kuti vasatadzira Jehovha. Amen. Mukasadaro kutsamwa kwake kuchauya pamusoro penyu nehama dzenyu. Itai izvi uye hamuzotadzi. Amen. Nesuwo tine tsika dzimwe dzatinotoredza kune dzimwe nyika. Manje n'anga dzawandisa, uroyi hwawandisa munyika, uipi hwawandisa, zvikwambo zvawandisa, urombwa hwawandisa, kuteurwa kweropa kwawandisa, kubiwa kwemabhodhi patsi kwawandisa. Zvinhu zvose zvakaipa izvi zvatinotora pakusunungura vaiti vezvinhu izvi, kuvapa zvavo mvumo yekuita zvose zvose zvavanoda mukati menyika, zvinotikoromorera. Nokuti Mwari achatitonga pamusoro pazvo. Kana otonga anorova muprista nomuprofita nen'anga pamwe chete, nekuti kana arova nyika arova munhu wose. Ndo pari kunzi ipapo zvingwarirei kuti muone kuti tsika dzenyu dziri kuenderana nezvinoda Mwari here. Kana dzikarasika kubva pane zvinoda Mwari, taakuzotambudzika. Iko zvino ndichitaura nhasi uno, musi wani uno, musi wa22 April 2026, ndinotaura kuti nyika yedu yakarasika, haisi kuita zvinoda Mwari. Zvikanzi Amaria muprista mukuru ndiye achakutongai panyaya ipi zvayo iri maererano naJehovha, uye Zebhadhia mwanakomana waIshmaeri mutungamiri worudzi rwaJudha achakutongai panyaya ipi zvayo iri maererano namambo, uye vaRevhi vachashanda savatariri pamberi penyu. Itai zvose nokushinga, uye Jehovha ngaave navose vanoita zvakanaka. Amen. Panonzi pane mapoll house and yekuti dzimwe nguva kana makuenda pama-elections vanotanga kutaura vachiti pamwe ndiye achahwina, pamwe achahwina zvakati, pamwe acharuza nezvakati, pamwe achatora kunzvimbo dzakati. Murubanzwa. Zvikanzi ndizvozvo zvatinofanirwa kuita kana tichitarisa mutungamiri upi neupi. Tinofanirwa kugara tine scorecard ravo, hazvisi zvekuti zvinongotariswa napurezidendi chete namavice president ake. Zvikanzi patinge patone scorecard, hazvisi zvemasekretari ehurumende izvi. Tinofanirwa kutoti kana tapedza 3 months totarisa kuti mutungamiri upi neupi ari kuita sei.
especially vanenge vakapointwa pauminista kumaparastetawo nekumwe kwese. Masekretari anofanira kunge achipindawo ipapo futi, pane kutariswa kwavo vachionekwa kunzi vari kushanda sei. Mameya, nekuti hazvibatsire kuti tigarise vanhu pachinzvimbo tichiita zvavakavhoterwa muna 2020, vanofanira kuita makore avo 5 vagozobva hazvinzwarwo paHutungamiri. Kana achitongokanganisa anofanira kutongobviswa ipapo. Kana makamupa warning yekutanga, makamupa warning yepiri, akatadza kutsanangura zvakanaka kuti sei zvinhu izvi zviri kuitika zvakaipa, momubvisa. Hapana kumbonzi anofanira kugara temi yose angoripo. Mutungamiri anofanirwa kuyerwa namabasa aanenge achiita, hazvinei kuti ari pachinhano chipi muutongi. Hama vadiwa, zvatadai izvi takukwanisa kuti chipinda muna Jobho 29 part 2. Yatova part 2 yezuva reGumi aiwa ramakumi maviri nerimwe reKuverengwa kweOmer. Asi rino rakanga riri part 1 rezuva ramakumi maviri nerimwe reKuverengwa kweOmer. Kana makanzwawo kusvika pano, ndinoti chisarai, edzai kuzoteererawo chirongwa chinotevera.